nhau iri pamberi penyu yakatanga kuma 2020 asi dambudziko rapo nderekuti vemhuri iyi iri kufanirwa kuti iripiwe nemhuri yekwamatsikinzi haisi kukomplaya haichauyi kudai vakungopa zvikonzero vasingakwanisi kuita zvekudiwa neana saka izvo zvinozvara nasavana kutouya asi the other party saka takutokumirawo guidance yenchanganuzi ndengozi komana yekuurayana mashamwari neshamwari avo neshamwari neshamwari akauraya makati zviro zvapo zvakaungana zvatakatakawirirana mudare muno zvapo zvese zvapo asi patakazodzoka kuno pekupedzisira ndopatakazotiende kuchuu futi kuchirema zichinzi panofanira kunga paine muzukuru wedu anga ari panhamo pacho kuharare ndo ainzi aifanira kunga ari po muzukuru wenyu ari kudare saka patakauya naye last time indokwanga kwaexcuse kuti kune vana baba vavo vari pamureva panofanira kunga varipo nguva yese ipataka vanga vachiuya kuno vanga vachiuya neana sekuru vavakakurira saka ndofunga mabharani vane zvavakanga vataura navo handisati ndaidza mabharani ndinje ingabaaanese but imiwo makadzibone chiremba kamwedzi wapera makazouya ri mukawa mukwana chiremba patakauya tikaona chiremba pakaperera musi wa9 musi wa9 tinokwanisa hamunakwanisa kuuya ndopakazozi makapanda pamusi wa 26 July mambopaga nyaya 2020 muna January saka muri kuti nini vari kuramba kutambira mombe ndeyekupi wekwamvurume ndo vari kuramba kutambira mombe dzapo mombe dzapo asi wakatidzosa kudare asi chai patakauya vakadzosa kuna chiremba kuti zvakataurwa namambo kuti mombe dzadziri initially wanga wati kuna chiremba uku dzadza kuda dziri 26 mambo vati mombe 16 mambo vati 16 saka ivo patakazodzoka kuno kumusi wa9 patakapedzisira kuya kuno ndopa wakazoti no mombe dzataurwa namambo 16 hatiswirirana nazvo kuda kuti mufi ataure ega kuna chiremba ndokudzoka patakaita kuna chiremba kuti kuti mufi ataure ega kwete kuti zvibvefu namambo ndokudzoka patakaita kuna chiremba kuti taenda kuna chiremba ndoparakazonzi panofanirwa kuuya muzukuru wedu muzukuru anga ari nemweya manje saka muzukuru wedu anga ari panhamo kuharare patazouya musi wa9 ndopawakazoti tisikwanisa kuuya futi kuno patatichiuya nehama dzekwamai patakakurira vana baba vedu vari pamureva saka vanofanira kunga varipo ndopatakazopiwa tetanasi asi pane zvavakataura namabharani mabharani kanadzo zvinobvumirapo mabharani asi brief wanga kumbotaurawo nemuchana vanga vati vana baba vacho kwamureva vari kuti isusu hatidedzwi kudare rikunoko
ndivo vanhu vakatitadzira vanofanirwa kuuya kutaura nyaya yavo kwedu kwamurema kuchakwedu kwamurema saka vasina kuuya nhasi ndisingafonera mambo ari kwamangwenda ndi nawe ungatazonyatsoziva musha wacho regai ndofonera panoenda pa uri umhanyere mira tizofonerane nayo so that tiwadaidze tichitauri namambo mangwende ndiriwada kuno yakaitikira kuno ndiriwada kuno mira itawa ngonzi matari pane ndapedza